Zimex boy, unonzi chizera. Ndibaba. Main post. Unonzi Post office. Lando Zimex boy ajwa ni mene. Saka papepe tambomira ndichakapaka pasasaba. Tangotengera tikawapa na. Katapinda dada kudza kana kudza kuti anomona zviwaita leo. Mota yako inofana kupinda pakati pepapa. Haufani kutsika line. Inofana kuona mutikusunga. Sai zvisi toda ngopinda mukati mumuntu. Ikazanzi petimo watu wati mbondoonawo muti 2 seconds. Saka nabuda mupo ndo vaudza vanhu kuti tatiriyo. Kuseri uko ndokona mbuya ne understate nana akabvisa. Ingaya makuru eMzimbabwe. Wata sema singathi kushitela wani. Mungu wache izvozvi. Hai, ndipo wakuvara. Hadi boyda tanga chakanaka ivo. Chimbobirisa 2 zvitombo. Iyi madzinde mari 60. Ni yakanaka hoshi. Haina? Haina? Saka ndiyo tese imwe kutoni mwaiti wana. Ndiyo yakanaka. Chimboniburisira imwe yakadai toni. Chimwire kuizvi. Chambogona tanga so Zere murungu dana. Izere bhakuzveredu. Vosori. Baba Ruva. Shandoka makaita nesu. Yakupa ifoni yaMai. Ndikupota muchifonirana. Ndakutengerai. Ini Black Sea AC. Saka guys, Baba Ruva tavatanga ne because Baba Ruva avazogoni kushandisa foni yakadai. Handida kukushora yati. Nachaziva. Ndodipa wazvichivasa. Wane zvengone ngambotanga neiwe. Saka takutanga ne Baba Ruva naMai Ruva foni dzavo idzi. Next time ndikamagona kuona ndozokutengerai smartphone. Nditi. Saka izvozvi kana takubasa mufonera Mai Ruva imane line. Saka tikabona dzichandiswa wodzikona namba chaja. Muchitenga mafoni chiita kuti vaudzei baba. Saka totoita fuji. Mozozvorewe kuti vanyewaranzi kuva kuti foni yedu ikameseji tiishandisa titi tinogona kungozongodzima 2 days takanapa saka tochengeta masisi tinokwanisa kudzoka pano Não vai mais preso. Ah, sim, só tinha que ser. Ele fica de ah, tá de uma puxa aí hoje. Ai, ui. Yuichi.
You don't lose that weight. 300, 2, 3, 4, 50. Mukagona kunyora kuparwa nemukupinda mumakona mutsvanga valizi Pega uma briga. Tchau. Vamos dar um tiro dentro. Viradinha, vamos fugir. Levou uma bucha, gente. Você vai pra vista, gente, hoje. É? Vou dar uma embaiaga daí. Kama mtakona kunyora maucheki kwa kunyora kazi ya plan. Hiyo kama nafanya kutsiza kunyora, kutsiza kucheza. Chitolo chacho chitori mukati ni. Ndani ya chitolo. Chitolo rwanda. Ndio Chakuinja wana maipo. Wishipuni akachipa ini. Lakini kwa maipo. Lakini kuna mimi mshikitosha maipo. Ah, ndio kunisha. Wewe kama mtaki majaona. Ya baka ile kuna.
Yabaka. Atisendiona wote. Isesera glass iramba kubaka. Isesera glass iramba kubaka. Ah, wako sana mota ke. Apa manje tukia. Kita Placky zikama. Ah. Debbie. Zuide. Ah, nakazori kamulidza kandekangwa. So guys, tafuta mahali manje. Foni yangu yakataka tutoitenda yakarashika. Moyo kana ndio ndio ya kuona